Wanopfugama wanonamata uya yenyu warume tikwazisana pagika chakabatika nekuti exhibit yakatoparara ndonyaya yekutanga. Number 1 apindira nere magia pana nyika ikaramba eriyano daira pana nyika ikaramba eriyano daira eriyano daira eriyano daira eriyano daira eriyano daira pana nyika ikaramba eriyano daira pana nyika ikaramba eriyano daira eriyano daira eriyano daira eriyano daira eriyano daira pana nyika ikaramba eriyano daira o mose mose mukaramba abana daira abana daira baba abana daira baba iwe eriyano daira. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva sekuvimbisa kwatakaita kuti tiri kupinda murwendo rwekuchipinge tiendeka namandi. Chandingade kukuzivisai ndechekuti pari zvino nhau yamandi taanayo tiri bhizi kutoedhita kuti tichikupai zvizere, asi tisati takupai zvatora nzvimbo kuchipinge. Regai ndikuudzei kuti munorangariraka pavhidhiyo ratakakupai last time makaona vana Madzibaba vanga varipo vachibatsirana nasekuru Mukotsanjera. Zvakange zvisisina kuzomira zvakanaka. Sekuru Mukotsanjera vakuburana zvakare nana Madzibaba pamaererano maererano nenzira ingade kushandiswa kuedza kuchenura musha. Vana Madzibaba vakati mweya uyu ngatiuendesei pambudzi. Ava sekuru Mukotsanjera vari kuti aiwa tiri kuendesa mhepo kumusha kwayo. Ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Unoda kupaswa nogara ninobatsira vantu ndizvo. Handitauri futi chekubhenda notokutaurira kuti apa pada nyangara. Zvichinyangarira pakati zvichadzokera mhosva yekuti pirigano. Nokuudzani. Nekuita kupoterera so. Kupoterera kuna dekalini. Kuna chizarini wakala. Takufamba nemwe zvakudeki ndogadzirisa nzira yoswatuka. Toda kuita madhapari. Ankabe. Wachimchida kuita zvamadhapari sauya. Aiwa nomira dzangu itani mahumbwe yani. Ndobvunzani kusera mangwana. Sekuru, wari kuda mahumbwe iwawo ndonga adinawo. Adazvada kuita izvo. Naona zviri kumhepo ini ndoona zviri kumhepo tosangana tobatsirana nzero kuti toita tani. Ndapa nezvisiri kuita pirigado badzandi zvisiri kundiita foliondo apa. So dambudziko ndaimwe ine ndiri mbarike sonji buda kulongozi wa muhamanyika saka atidzabvanani wamanyika anaita nokuda hakudi. So ine ndiri mbarike andipusi zvenezvo. Nobva ndaranga padeja. Shamari yapo ndigumbura.
Kuti taumenyana ngati peta menyana tapedza kumenyana totenga garafa la salvage ine apa dziwe papo dzito mwaya salvage bzapera andibzo saka chona nkonde kubarike hainesi kububuka padoko bzimpembe tototototo ekupena ndizvo zvenezvo saka ine ndadibwera kada usobwera bzamukale kale sonda ngoti aiwa ndikandimboyeme pang'ono ndikayema pang'ono ndotangira ipapo ndozobwera mbotai ndokusiyani mopinda mudziwa nchiona piri modzoti mangwana titulaita bzamudziwa itani bzamudziwa manu ine pano nkhabe kuzaikhaine pamberi ine ndobva ndayema bzangu ndonanga so habzizobatsirizve minhenga yamunenge madipera minyei madipera mudzoita kwobvo zvozobatsire vananga valibe asi kuti basi wadziwiwa ntchito ndime munafanira kudziwa kuti tiri kwenda kupendete kubudata zvinokaita mzvenzve anobatsirika munaita mafukumbo ali mukhaingo munadzata kunyumbu mwato uri kupitsa ndikanapi kunyumbu zabude kubva ndimuliwa kudyisasa dzavadi Magandanga yawo ndebaba yawo ndo magandanga yawo ndebaba yawo nde magandanga yawo ndebaba yawo nde magandanga ajawiyane nalo mugomana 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 ona ajawiyane nalo mugomana kale kale mujabara malimo ne mainza mujabara malimo ne mainza imwe inini ndabwera ndida kumusana na imwe ndiri kuda chiremba biedu awo agali apa ndiwo ndida kumusana nawo ndione kupeta dale ine pano ndizorore bzangu aichi chinyi chikushuba aenda pamulume uyabvadzokera bviti kubwera ive indangobva imungaendeka muzukuru chinyi chaikonda wondo baba aiya wondo baba aiye awonde baba aiye wonde baba ajabara malimo ni mainza ajabara ya goleri jauya ya goleri jauya ya goleri jauya ya ondo jauya unopedza ngozi na haleluya izvi saka tine mase tiri mamuri tibvumbamire sekubvumbamira kwamaramba makatiita saka mutumbi wenyongo wamba wapa mukana kuti aiwa makasununguka taurai wakataura mapedza tapedza kumatare mamwe anga achabveka zvakutoti nesonesose inini ndaende kumhota kana wakukunzi vamwe waite matare hauzozivi panze ndopandabude panze taonekana wakati paipe vanhu vazenga wakupinze dzimwe nyaya dzakawanda tanga ndisina upedze kutaura fana koti aiwa munongodzoka muchiita sei chingotaura kendoudza vanhu vakuru vashona variko kuti hanzi pane pandatisina upedza unatsotaura ba ndopandauye napo paye baba chida hanga wadzoke hawo kana wangada kuita sei kupedzisa
nekuti vanhu vanga vakuda kudya. Anoona ini andira zvazvimboziva benyu. Unadzana ndezvanadzana ngakule kuti kuchingasho. Ina ngungu aungaona zvekuramba zvinasiya. Vhangeri rapuwa mumwe papa kuda kudya papa. Muda nyanga tekusvika kuno. Mudzasangana nacho zvakadai. Zvinakonza ntima. Zvakadai. Chito zidawanda ziri. Muri kudai. Ko tamupireko basa iroro chemba. Tamupirei basa iroro. Chakanaka. Pano palibe nkhatu. Sapano ini pano nada dzangu nkhatu ine pano. So kubarke timbakhala lini tichimwa nkhatu. Nkhatu mnaidziwa? Nkhatu mnaidziwa? Kabe kudziwa nkhatu? Harga. Kana kuti doro. Wabambo ndabwera kuti ndimutsane nemi. Ndito kundidanidza kwamudaita muchisvika kumusha kuna khala chimtumbichi muchibwera na mzuba wanu uri kunetsa ukati sawira ndiperekedzewo tiende kunyumba. Ndizvo ndichinanga dare rano ndichikuudzana kuti nkhondo yanu ini nkuru iyi nekuti makatarisana nekudyanana mukati umu. Handizvo? Imwepo muchiranga tadikochedza dzvintu dzatu zvokuti tiyapereke ngozi yatu. Ndizvo? Andazvibva tichatangirawo ipapo. Zvakanaka. Mubvunzo wangu unoti basa ratiri kubata iri rine winango muntu airibata angali muridzi waro chiremba wamaifamba naye ari kupone alipo nkabe hapana. Hapo ba. Hai. Daya kalipo tampa wa masoko. Ndiye adatanga kumutsana na dzoma. Handizvoba? Uku kuvuya yabaiwa kale. Handizvoba? Chino kana ukavuya yabaiwa kale. Mutsipa handi wako ba. Mambo pataura Sekuru. Handizvoba? So ndadibwera ine pano mwene kachiro. Wenanga wandidzini nonzi nyamaliwodzo. Ndiri gambaliwa thangwena. So ndadibwera. Ndaduona bzamuri kuita pano. Ndotadzeta kuti ndiite sei? Ndichoke. Wasabwira wangu ochena wali kuponi. Wanasabwira muri bwawo? Idzo hamchina bzenguo zatu zabasa. Ndaikubwerawo ine pano imwepo maikubva mareka kubudisa zanu nguo. Ndanyangaza peno ndabwera. Kwete. Amana kunyangaza. Ndabwera ndone kumutsana na imwe. Nemhuriri. Tuone kuti nzira yatu chaiyo yatuda kufamba nayo ndiyo here kana kuti nkabe. Hauchaoni manje. Unakuda kupiga. Zvinachitiwa izvi. Woto wanhu nyama unokuvhiringidza. Uchipika bzefuti na wantu. Kane bzatu. Bado kari kuzvifa. Go. Ambwa kwa Mutoko. Ndoto yambukire Kenya. Na patsano.
Chanduda kubvunza dzinza lepano makuda kulipa ngozi amsati. Kulipa ngozi kuli nyore kunorwadza. Wakarema. Sabuku alipisa mabuku na mambo kana pana sama buku ndo palibe mambo palibe Ya waenda. Shamwali mandifu tauje ngiro zino pedzika zvakanaka na kwanza chipani uyo mwana mkuru noita ode ndona bvuma munhu uyu wadabaliwa vanhu wada kubara neimwe towana tuzvuntu vaita kada bvunzisiwa kubvima monana nonzimurume tati vashiri warume ndiwapiku akata kufuva simurume iri zita rake shamwali ndiwa ndonzira ndingandokujambe zvingazoite kana uya rupfuru kana mukombe iwe unaita ndakari kuzinga penzi kuti kana ndiwewo aiwa ndiwo nemakombolero anondonzemba mzemzemze chipfunana pamberi pako azodikanima wakuru iwe svitsawa uko hambati ukaona munhu anorapa anoti Mwari kudenga kuseri kwache kuna ine akandolekera basi munomona yekurapa akabvawo kurapa akandouya namubva Jesu akanaka muponesi taulo ine pano nhauya ndabwerera manje ndanichidaona sahwira ava wopinda pandima ine pano topinzana pandima ndofamba namandi uyu zvakanaka kuti nhau ifambe musha mazvibva va so imwepo mhuri iri pano mhuri yepano sabwira wenei arangira kuti ndinaye nango makuto ada kuti tirange pamusoro pemusha uno ndizvo handiadairwi kwanzi sawira awo warangira awo sawira awo kuti ndine nyaya yandoda kuti nditaure ndozvaridza taura kuti nditaure palibe kudzapedzisa panga vanhu zvakawanda palibe kudzapedza makuto eneya hanzi vanga vasina kuzopedza hanzi vati tatisina kuzopedza sapano ine pano manje dambudziko riripo ine pano ndiri mubari ichi chandakhala chimanyika mazvibva so ndikanga ndabata so agora nendayoda kulanga chibarye ndicho ndinapusa ndando mutauro wekwangu birigado chimanyika nandaita do tsegamba ridatoriwa kuya kwamanyika rangu dzina nabvi nyamaliwodzo ndakwatiwa ine pano kugorongozi ndakwatiwa gorongozi ndatorerkanyi ndakatorwa newasimboti dzinza rewasimboti nguwanyi yenkhondo yamakombe nkhondo yekumenyeka makombe Simboti anoti adzinza rangu linopera so ndikudawo muchengeti anoita kuti rudzi rwangu rwasimboti rusapere nanyi nankhondo handidzo makombe apa simboti apa handidzo makombe akali na mwendo ukali kuora so simboti akadziwa lini mutombo wakurapa mwendo kiamora uchi wake na mutombo wacho sanganidza urapa makombe ucho sankadzi kupesa kupereka kwa simboti wasimboti udzo sankadzi kupereka kwa makombe so akamuchona kombe na simboti zvinaitana kombe na simboti vofamba wakadaro madzimambo kaya mazvibva wagara pasi wabva wadaiso shumba kubva vhiwe shumba ndiwe sahwira shumba bva vhiwe ndiwe mambo
handizvo kabvyo muyananiso yedu tesembani vabviwa mheta ndidzo mukaenda munodziona kuti kuna ana shumba wakatora wamheta uchitora washumba wasimbota uchitora wamheta uchitora wasumba vasunga yakadaro paumambo hakuna mambo mutasi agadzwi simboti pasina brigado mheta haagadzwi simboti pasina makombe haagadzwi shumba kana simboti pasina apedza nhoroni pasi sonda ndikuudzeni kuchokwa kwandaitwa ine pano pandabata pano apa paipechi kubva mukhondo yamakombe paipechi 3 kuti ndidzobwere pano ndakabva pana likaitangwena ndo pandabwera kwandiri pano pano apa pandakhalira ali pano ndidapata kali kamwana kachiyamwa pamkaka ndakalidza mulizvo kane mataza maya kachosa kakanda kuti marodzaya zvinyibvi ndichimba nzi yangu kuti handei kuhondo kana ndikada kuita maminyimini ndozviita taiti nkhondo ichimenyeka taitsura mhute kutangwena kana zvinezvi endani muyabvunza kuti kububuka kwakaita hondo endani muyawerenge makuwa akawerenga kutangwena mondiudzawo kuti munoona 710 wabvunzeni kana macomrade uyu mcomrade uyu wabvunzeni kuti chii chaiitika kutangwena taiti hondo ikamuka yapfuta tinomutsa mhepo hamumuoni na munhu nyang'ana kunze kwamutengesi nje taipereka basi tairamba chitsuru mukati menzvimbo yedu mabva zvikanetsa dzimba dzaipwanyiwa dzaimuka dzawakwa mangwana acho futi ndaibuditsa mvura kana zvaoma so handiri feeling sekumataura nhoroondo yakakura nekuti mukere tatoziva baba ndamudza musaende uku muri kuyapiwa tii wandirambira pasiwa tii kafu tangwe zvinorwadza so zvinorwadza zvinowanikwa dzodi dzamana nanyadzi tsinga yemadziti nayo mukombe wemvura kana zvine dzendani kunyika yatu mvura itapata hatidi chitsvuka hatidi hondo hatidi bzvinya hatidi iba zvinezvo toda kutaurirana zvinhu zvichifamba chii zvadherentu zvabwinobwino so handizvo handiti zvakudai dai ini handipusi zvinezvo chandabwerera kuti ndirange naimwe imwe makauya mukabvisa mitete maida ine ndizvo saka ndokoedza ere ndisina kubuda hazviiti manga muchitaura nemutumbi achikuudzani apa munoita so apa tinoita so apa tinoita so apa tinoita so so ndati ndibwere ine pano mwene kachiro muridzi wanchito wamanga pasa ntete ndaipano hohoriondo toonesana naimwepo imwembe muripo awa waripo toonesana kuti nzira iyi inoita here kana kuti nkabe handizvenana baba imwe mwema muda kutakurirwa kitsi msaki kitsari msaki muda kutakurirwa kitsari msaki mimi kupaliswa mhosva vibatani mhosva mufe muendeswa kujeri ndizvo muri kuda topinziwa sekuru isi tiri kuti wagwara nerinyore nyambisiwa tatoteiwa zvinodai pasina mimi wasekuru tingadai izvozvi aiwa kwekuri kundowiraka asi maramba kuti handidarwana handidi izvo izvo handidi mataura kubva mutumbi wana madzibaba tasenza tese zvakanaka ine pano manji zvandakanyangarira nezvandinofaririra ndinofara so kana pane pabhenda tinotaurirana re ibyo maikuita kuti munodaidzana moenda uko koitirana makuto anu uko kunze kwedare isu tiri pano padare inini handifariri izvo tangweranyi chamuchaudzana ikoko hapana achachidziwa asi nepano munochidziwa handizvo muri ira kubatanidzwa maona zvandasangana nadzo pano muri iya haina kubatanai
Handicho. Tukutowabatanidza kuti waite chinhu wani shamwari ndikunyepa. Mune matsotsi mukati mawo umu. So matsotsi kana akawanda manje. Imi mukazoenda kuita ngunyungunyu uko. Muchitanga kuitira matare uko. Ine handifari. Budani pachena titaure nhau yenyu zvakanaka. Ine pano ndiri apa, iwe uri apa. Shamwari toita senyi. Iwewe wauya kuti tibatsire awa. Ine ndabwera kuti tibatsire awa. Wana uri kutsa uri mugangu. Wada kuyambuka. Inde. Saka imwepo mukaenda kuyapasa mazano uko. Muchaona kuti hambai mberi wamwa kutanga kudududza kudzokerera kumasure. So ine mbari handigoni zvenezvo. Ini noda kuti dzinza kana rakapanduka ndikapinda ndinofanira kubatana zai tofambira kupi mberi kuti tisarererame zvakanaka. Mungaite nhuna yemasoka maudzwa kuti muchari pakairi kana kuti katatu. Munogona kusaziva kuti nemhaka yei wachidaro. Munondibvunza ndokutaurirai. Handikuhwandi. Wani muridzi nyakuita zvinhu chaiye. Asati isisu tiri dzinza. Saka tisi kunofanira kunoripa. Kuzvichenura. Kuti tiite mupanda nevakatadza. Wamere kudii kwawo. Apa chinjwi apa. Mukoma wako akauraya munhu kana akaramba yomwana wako kubudirwa kuti uchenese mwana wako enda kwakatadzirwa kumba kwemufi ugunure mwana wako kuti apone uyasale nenyaya yake. Kana iye vakadzokera mandi mangwana anoziva kuti uyu neuyu wakandiripa uyu hana. Saka uri kudai kwandiri. Edo. Chinezvi munomuendesa sei? Hapana maendesero posi. Jari kutanga riri kudzoka iroro. Imi hamugoni kupedza shamu yake uyu nemhaka yekuti hamusimi makashandisa ropa rake. Rudzi rwenyu rwakashandisa ropa rake. Ndizvoka? Wakapfuma naro wariko. Ndizvoka? Kana uri mutongo kana shamu dzawo wachazvidaikira wakurwara mumba mawo. Saka kumba kwemuende kukafiwa hamuzimi. Wakakudedzei hamuendi? Tinoenda. Nokuti muri rudzi rumwe chete. Saka runenge rwaro ndorwechingani. Kune vamwe varamba kupupura zvawakaita pamusoro pamandi. Wamwe waitengesa wachidyidzana nemapurisa. Wamwe wakapiwa masiwitsi pamasoko akaipa. Wamwe wautotengesa futi nhasi mukutoita zvikwata izvozvi ndiri pano. Muda kuti ndoita so. Nada. Mbarge. Ina handiwirirani nazvo. Mazvibva kuti muda kutora mandi muchimisa pambudzi, kuti muda kumutora momisa, zviri nane kuti kana dare rake raramba kufamba ngatirisei pachena tese taona kuti toda kutora nzira iyi asi nzira yedu taremerwa nepakati tomira tichifema tichikoka kutsvaka zvimwe dzombo zvekuenda kuyakana nkhondo. Makanamata kangani mandi abuda papi pamakunda. Handishori asi chinhu chimwe nandimwe kumwe yamuseni. Ngozi munoipedza sei kuchechi? Munamato wacho munounamata senyi mundibatsirewo nhasi. Kuti yapera gwengwendere kuchechi. Tinoipedza senyi? Zvakanaka, ndinomboti kuuya isusu kwataita pano. Tine vana vakasvika pasangano. Takaprofita zvatakaprofita pamusoro peshoko raibvunzwa kumapfupa. Ndinoimba kuti ndine izwi rekutanga kutaura kuti mapfupa haapo, akaparadzwa nemaparadziro aakaitwa akanokandwa kugungwa kunyanza.
Saka vana ava ndo vakazoya vachichema vachiti Ishe zuva riye rakwanira, asi chiremba chiri kubatsira chakati hazvina kuipa, uye tionerane pamwe chete. Ndosaka tauya nhasi sekuuya kwataita. Zvakanaka. Ndewapi wana wakauya wacho? Ndida kuvaona. Ndewapi? Chisu nemusikana namukoma. Umwe Chazvinoita ndezvekuti kusumuka kwemunhu hazvina mhosva. ipapo Ipapo pakanaka. Handisi kushora. Hondo yamaikana ndinoitenda. Handizvoba. Muri yaivhimwa nedzimwe nzira dzese. Handizvoba. Wachida kuuraiwa, wachida kuitwa sei, wachida kuitwa sei. Tetseta ikana. Inini pano kuti udzondonenda kuti pano gidi. Chinhu chandakatanga kuunza pano ijongwe rangu. Vanhu vakauya ndakavataura kuti muda kuona here chokwadi kuti makateiwa panofanha kufiwa, pachikwata chese chiri kufamba panofanha kudonha munhu. Muri ikachema. Ndikati wanangu, kuti ndikupei mutombo wangu mumaoko maita wadiki. Asi ndakuda kuti pachapikwa mhiko dzerufu, ndida kuti muzodzione zvadzinoita mumba menyu. Asi hamutongofiwi tisati tapedza basa ripi. Ndakavapa jongwe. Tikati jongwe iyi rakateiwa kuti mutumbi unofanira kuoma kana kuti unofanira kufa. Asi pachaitwa saramusi rekuti anofanira kutika namazuva acho shaya hadzifaniri kudini kutaura. Anofanira kuoma kana kuti kufa. Asi kana magiya atekenywa muchaona ku chipenyu ichi. Asi mukaona chipenyu ichi charohwa bva chanyarara ipapo manyai musamire. Nyangwe netsoka ngakuyedze muchifamba notsoka kusvika papi. Chii chakaitika? Mandi anotibatsira kupura ipa. Mandi? Chii chakaitika pamutumbi wangu? Pane mutumbi wangu unowu wakati wakarara kudai, papatumirwe huku chena. Huku chena iyi yaita kunge iri kumbururuka kudai, ichimbururuka kudai. Iyo anga asiri kuziva kuti huku ida kuti haisi huku inyoka, ichida kuruma kudai. So jongwe ndo rakaenda kunovharidzira kudai, vhara rowera ndo rakasara richirwara. Vararwara varazopikira. Ndini ndakazoaka ndichiti zvarowere. Ndosaka uri kuona jongwe rako riri kudai. Akanga anyangirwa muhope. Mazwa. Ndati ndida kuti ndikutaurirei padiki asi pari pahombe. Taifanira kusvika apa panyora. Mazwa. Kukasimudzwa rimwe dare rechingani. Aiwa rechipiri rakabvura kutumwaka. Wapenyuka wadyiwe sadzaka. Kaka. Awo kwarari. Awo. Sikanzitodinika. Sikanzibatai munhu. Asi chisidzino chachiti kuti vanofanira kudini kunzika. Jongwe rasara kuno icho chiri Harare. Zvamisidzana. Mutambo watsvuka ropa. Wabata mabakatwa. Wavhomora mapanga. Ndakasimudza mukomana ndikatenda. Ngativhiringidza ngawade mari. Nekuti papa ine dare rekuti tinofanira kubaya nebanga, tomurara, tocheka nhengo, toita zvese. Mutumbi vanosangana nazvo here? Zvokurwisa ka? Mbare uko. Mbare. Kasangana nazvo. Hauna kutorwa ukaenda ukatorerwa mari? Mari yakatorwa ise. Hauna kuburitsirwa mapanga? Wakaburitsirwa umwe yangu. Mazwa? Asi paiwa nezadzikiswe kuti panofanira kupfura munhu. Asi ndakati chiendai kumari. Musiye yakadaro. Wakazoita sevanhu vabengenuka so. Anokwanisa kutiza, anokwanisa kuti ukazobengenuka kuti ba. Hatichakuurai, tipe mari. Chienda.
Mazwa? Ndichifudza kudai. Arume aya. Zvose zviri kutaurwa ndinoimba kuti tiri kufambidzana munzira imwe chete. Panda. Chikonzero chekuti iye musikana uyu zuva racho riri kutaurwa retsaona aenda. Mukomana uenda ngandatombotaura naye. Ndaprofita kuti musikana uyu musamusiya achifamba ari ega. Zvikonzero zvakazouya. Asi pazvaida kusvitsa ndipo parufu sepatiri kutaura apa. Ndinoimba kuti kuuya kwandaita pamusha uno zuva ranhasi ndine mazita andadeedzera nemabhokisi andati ndaoneswa. Asi mabhokisi aya kunonzi kutsudza guva. Zviri kutaura kuti kune mupenyu ari kuda kuti musoro wechitima ugurunuke kuti basa iri ritadze kuenda kumberi. Saka isusu tiri parwendo rwokugadzirisa nyaya iyi pakapinda rufu, muchazova nerutendo rwupi kuti zvinhu izvi zviri kugadziriswa. Ari kulipa nemwoyo muzvokwadi unopairwa wosunungurwa ndizvo. Asi iwewe ukadzokera kuenda kohidzanazve nenhubu kuita kupinda muhapa manyaka hwawa. Shamwarika ukakwatanidzwa nechitima njakwe. Ndirirwa so kuti kuuya kwenyu kusauya kwenyu makasvika mukataura chokwadi. Sekuru muri kutaura ndatombofonerwa. Nguya mai muri kutaura panguva achitaura mutombo wenyama. Ndatofonerwa nemupurisa wamama. Achiti masumuka here. Ndatawa hatisati. Kunoku kwacho zvinhu hazvina kurongeka. Zvakaita borubo. Nonyaya yekuti matsotsi akawanda. 1. Inofanira kutaura chokwadi. Ndamukagezesa munhu 1 uku. Uyu basa kupisa maturusi uyu. Kwabvima zozviona wakaenda kiyara pana wega uku. Andizvaba? Zvefuta nsita kuti musare nemuromo wekuti wakatidaidzira ng'anga yawo. Right. Ine pano ndiri ng'anga yababa. Ava ing'anga yeava. Saka kuchabvima zozviona ka? Tinotwa madzenga tese panapa. Andizvaba? Saka ine ndikuramba inini ndiri dzenga. Muprofita uya idzenga. Ine handidi kutwa madzenga nevanhu vakaita kubhinya wega. Ini nofarira chokwadi. Imimi wana madzibaba kana muda kubatsira vanhu ava, wabatsirei wese panguva 1. Mukaotora matutu 1 pano papana apa pamiri mushiba apa. Kana ine pano handidza visisi posi. Saka zvinoda kuti kana muda kuapa dotale kugeza. Wogeza wese muzukuru wona kuti vanhu vese waita sei? Ageza here. Siyana nezvedoro. Wazvinzwa? Zvedoro chimbomira ikunwa. Pamuri kunwa doro ime murubva madzimai hapana chamuchaona baby. Handizika? Ende ita chinhu 1 kana uyu achimwa mandinga amwe izvozvo. Handizika? Imi muruziva muruchechi makanzenda moripa. Handizika? Muruziva zviri kuitika. Saka tiri kukumbira ngatifambeni chinhu 1. Sekuru wawo yawo. Ndo wakadzi moripa ndo anokutsvitsai. Zvauda mhepo to mhepo. Hapana nokunda kwamarange basimba. Sene minota. Vakupai kuti endai kunani? Didn't. Hakuna nokuta sene minota baba. Asene minota wakuti endai moripa. Watopedza. Ndibvenda wataurira. Kana wachitarisa mupikicha wegore rapera pamberi, mutumwa Noa alipo. Munhu akaita nharo dzekusvika pana mutumwa Noa. Ndiri svikiro. Ndini. Ndakauya naNasifasi doko wepanyanga. Ndapinda mamambo makoni. Nharo kirindindi. Saunyama. Nharo kirindindi. Mapurisa mambo makoni apa. Asaunyama apa. Ndikati uyu munhu akasvipa uyu. Ndiri kuda waprofita wenyu. Wanonera ngakata shugwa. Timire apa. Munhu yakatora muti wapedza wanhu uri kuda ropa pagore. Akatora uri upfumi hweng'ombe. Oyu haana kusarenda. Ndakasvika shuwa sawira pinda mumanja mangu. Mutumwa Noa mbune ndaita zvandaita naye. Kuna baba hakusvipi ndasvika.
wohoriondo ndasvika kuna mutumwa Noa bvu chikapasiwa mvura chimtumbishi kabvita basa nasamba musoro chikaenda chikapinda kumatanga kwa mutumwa Noa uko kunachengetwa nkuku zinakandira mudenga navansi mense chidapinzwa nakunawedzwa nkowe kuna nkowe kumadindi uku kunawedzwa nkowe zinawedzwa uku akarongedzerwa zvinokandira huku zviya 12 akapasiwa namutumwa Noa enda uyaite basa ichi ndaita nharo dzekia kusvika ndikazomubvunza dhoko wakupi ndachipise chaizvo ndachipise hamusi kuzviona here masawa ndakamirire mhai wangu munogona kuti regai nditaure nemupenyu but inini ndendakamira ipapo hangu kuti Sawira wenyu ati wakuda kumbobudawo panze. Alright. Azvina mhosva. Regai ndimbotaure nana Sawira. Imi wana Sawira. but apa Sawira ndidi kunyepa. Iyo chimbotaura iwana. Handidi kunyepa kana kunyengerera mombe 10 ne500. Ndo zvakataura. Kundiripa zvokuuraya. Kowapo pazodzokere pandaireketa pai. Kunzi panzvimbo yekuti musikana hazvichatenderwi pakude mombe. Ndo pamusina kupindura bawo masawa mangende asi panozogara podzoka. Amuna kupapasisa bana nchingoramba nichitaura zvangu. Ya, nauni amuru kutaura yana baba. Tatombotaura nawo yekukumbira mombe. Ana baba vacho vese iwawo vamutaudza vati hatina mombe. Mumwe wacho ati adzimai vanozonditengera. Mumwe akati zvangu zvichiri zvimhuri. Saka tinodzoka isisu toremerwa futi mwechete waya. Dzisi ungodzoka toremerwa. Saka tiri kungoramba tichingokumbirawo ipakuti dai matiri rutsirawo. Amuna zviro here muda kundiedza kawo. Hakuna zvakadaro. Unofanira kuenda pamuzi. Chuya yapadhuze yapadhuze hoya kumba kwangu kati ukumbira yako padhuze tauri sikura bano watsofora ndizvo asi unopa wakagara anoda kusara achirarama ndizvo ukamurovera pasi nyama iregeri kukwara nekuti iwe wakagara paari toti here akutakura makore 2 years pamusoro pazvo mudikuramba ndizvo hazvisiri zvoba nenge ndagumbuka ndozvizvo tunenge wagumbuka asi ndirokukumbira kuti kana watadzirwa maningi zvinani ndosaka ndakuunzirwa wangu magadu kwamasoro umbomutora utaura nhunha dzako ukaroera mutombi uyu pasi zvabatsirei kana ukaukumura hembe wasari muno mwanotosara kuseka kuti mazozvona anoonererwa mutumbi wawakagarira ndizvo iwe uri mhepo haunyari hauna chaunoona haudini musikaone mubhawa dzekutaura kwako hako kuti nandiri mubhawa bichara musikaone madhiri nozviziva kuti musikaone madhiri andarose zvese kana agumbuka asi kutokukumbirawo ndakumbira mwana tsitsi kumutumbi anditoba hapana chaanotoziva iye hapana chaanoziva pane chaanoziva pawakauraiwa anga aripo hapana ane chaakabatawo here pakufa kwako hana chakabata but ndoedzinza raoka ndichingohaka saka chivaregerera inini ndaramba pfungwa nenzira yekuti pambudzi pauku pai iyo handisinzira ndinokurudzira pauri zviri nani mandi kana zvikanzi zvaramba nzira yakajeka handizvoba togara pasi iwewe apo isisu apo todii kana zvichibvira toenda kuhama dzenyu tosvika toti wakomana apa taita asi taremerwa neapo todii tiri pamwe towana mhinduro ivi 1 handii ndizvo iwe uchifara kunyanya munhu wada kuti asununguke pamwoyo ndiani ndiwe zvandinotoda maningi nekuti ndiwe wakaita sei wakatadzirwa handizvo ndakuedza kutaura nawo kuti pa mwoyo wako
ndiri kuti ndikataura nawo tikatsvagawo mombe wani anofanira kuzotimirira kumberi kuna mhai ndiwe tikazoda kuti mhai tange kuita futi matare naye kumberi kutadza kwemunhu akatadza hakuperi mumaziso memunhu kana akaurayirwa wekwake unofunga shona yandikutaura wainzwa ndaibata saka nendo kukumbirisa kuti iwe tikazoenda kumberi ukazopanduka bwaenda side rekwenyu bwatisiya futi apa urundoonawo zvakaita kana matongotsvage wani iyoyo tinowirirana right ndinopa bvumo chirega inini warikandawo pandiri chirega inini ndichitaure nawo handizvoba zvezvimwe zvacho nozviziva kuti ndosaka uchiona isusu kana kuri kwedu kubasara ngozi ikatotaura iwewe tine tichitoda kuti utogare uine mamwe masvikiro handidzo shamwari dzako hatitombodi tusiyane nawo ba nemhaka yei tichidaro tinoitira kuti uchataurirwa soko rinobhowa nemunhu akakutadzira kawa nemukadzi wemunhu akakutadzira dzinobva dzabaka faiti iwe ukabakisa faiti dzako unoyakoshungurirawo kuchaja asi wakadzi kana warugeza mapoto uko hawana basa nazvoba nekuti watengwa wakabvawo kudzimba dzavo murume akabvunza kunzi washinga here kutora ehe washinga here atakura zvese nemagomba nemagombezi saka ndinge ndichishuwa kuti tamba nevamwe wako zvifamba semusikana andowambotsvagirwa kamamba kechirungu ine mandi asi hatituunoba zvevhopero nenanerawo ambokaramba ndiri pana kutonga zvandikanganisa nezangu kuti ndizvazvidaredzera ndikakamwaka wada kuona undinyengera pawada undinyengera aiwa ndini ndakupa inini hasi wakupa bako andi ndakupa chinodhura sinatolini konoba ndinamane manyinji anosuda kukubiridzira wakadhakwa ba ndini ndakupawo kuti mwanangu matsotsi mukatomu ndowada undibiridzira kamufunga kuti ndiufungira dzore kuda upaira kuti ho ahada alright iyo ndainzwa ndichataura nawo kuti wambo watsokoti handizvoba mukwamasoro magadu chimo chakumbira mwana kuchindiomese saka ndichada kuti titaure nevakomana tiona kuti zvakamira sei ane umwe sawira ambopotera kuna sawira achitaura nawe kuti inini ndakatadzira mandi alright ndo yandandauda kuti achiuye tobva tataurira alright sawira pane zvaripota ndodzoka futi tinotaurirana nakuitika kuti panyaya mataura iye ndakuenda kumhatso kwangu tinotaurirana newabereki wangu ndichataurana newabereki wangu ini motaurana newabereki wangu alright mamombe yamunoda kubvisa iyo inini kwandiri alright ndoitendere kuti ngaibve handiti mupenyu anoibvuma here munowirirana naye here mupenyu mai ehe kumberi ehe inini mafungire ndandichiita mandi kungoti panoronga chakaita unge tiita unge kuti toita unge ndiri kudzidzira basa urizoti nyaya iyi pamakaenda muchienda munhu anga anabviyani uyu anabata moto richo aichaira saka uchizoona ichitaura kuti zvengozi izvi zvinoda wanozviziva nekuti inoziva nzira yacho kuti ndikatsika apo neapo apo ndomisa apo ndomira ndakadai chitima chamira akatochajwa namai wenyu samukuru anga ari paifanira anga akatotaura nawo kuti onai pamwombe 10 dzamataura dzemukadzi ndedzakati aiwa saka pamwe nekunge aiziva kana kusazivawo ndozviripo ipapo saka manje zvimwe zvacho kuti ndichatange kuzvivhundunura kuti apa zvinoita kunge pamwe wanogona kuremerwa kana kuti pane rimwe side rinogona kupungudzika hani mapanzwisa asi ndichaedza kuda kuti tibatsirane kuti tiedze kuti tiponese vanhu ava asika kana tazobata paya padzoma redu paitorovera kuenda kapai apo pamuzvinazve apo
apoka kaka haiwa apoka nochema ndichemi kuvula kuti ngindi meni vandati vandaita palingana namuromo ba nokuti mukona zvinoizviitika kuti shuwa ndobva ndati ngapatapudziwe ndiri mupenyu kudai sezvo mai wakachaja kana patapudziwe nini kudai panonetsa ndechinzi sei wakambosvitse shoko rekuti chajai mai wachaja mupenyu ndakati handipoba ndimi makanyanya kuhwadzi ini ndakahwadziwe shungu dzangu ndabvisa ko imimi mupenyu muchatarisana nani ndobva wachaja zvawakachajirana ndopa ndachiti aiwa kuti zvingowaitire nyore yemasawa ngachibva wangogadzirisa ka iyoyo 1 yachona yatataurirana yobva ingopinde papi ipapo asi matsotsi yangu aya ari kutarisira kuti hanzi ndinoda kupaire pa $20 imi pamusoro wakabvisa ma $20 ndakabvisa nzema wakoto kubachiwa nawapinde mumakoti wasungwa adofunga inini pama ndisuzi kuti yakasvika ine pasi kuti sakwandirikita kungona zvandakaita. Alright. Pangwacho ndinoona mumwe munhu wokutoti unongomupaira kutoti uyu ana mhosva. Kuzoita mumwe wokuti pa 20 yachona yari kubvisa kungogura achindituka. Uyu sawira. Rekete zinani basi. Ameno sawira. Uyu pandasvika. Ndwa vachitaura kuti pfuma yako hanzi vanenge vangambotora here pamakwati mata 5 aya. Fyokwati unoti makwati. Opi. Hanzi yanga iramba kunyatsa kukwana. Kuti isvike mangani. Saka uyati abva apinda mudanga abva abvisa mombe. Abvise chi? Mombe. Abvise chi? Opi. Uyu. Imimi. Hazvina chakamboipapo. Ndinotambire. Ndinotopaire zvakasununguka. Hapana chakashata. Ato panda apo wataura nechimutumbi ndo patoti aiwa rega itipindire tibatsire vana kuti zvidini zvinake manga akambosarira asi azopindawo mudanga abvisa umwe hazvina chakashata ndinotenda umwe ndiwani naiwa amugone mururu here masawa munenge makangonyarara munonidzawo zveka mururu wasikana panze apa pari kutaura mande apashuwa ndepekuti vanhu takabvira kutarirana kuti 45 vatati 100 vatati ma50 saka zvikureva kuti mari yedu tatamboti munhu dai ambosvika kana pa100 kana kuti watadza chisvika $50 plus $20 yako yebasi wapedza tochenurana ipapo saka manje ipapo pacho manje havasi kupa vanhu ndokwavari kutarisana namani kuti hapana umwe asi kutotosvitsa pa50 pachipa angobvisa kana $10 apa anga asingabatobva zvangoti kana 10 kubva kusungwa komana unomboratidzana neni here umbo tinauratidzana here ndaida kupfeke pamwana uyu ndakaona kuti ndakanimboda kubva pane mwana uyu ndakati uyu mukadzi uno uri kumudheerera kuti pamwe wari kuona usaladi wake wakati unotambudzika kutsika pasi kana ndahaka unotsike pasi zviye zvekuti chisaladi unotombotsvetsa uko kana ndahaka unotsike semusikana zvewemu eika ndinotsika uyu ndakada kuhaka umwe wacho uri kugara neumwe uri ndakada kutsika futi pabe ipapo ndosaka maone ndichiratidzana kuti shamwari yangu maonana here matambirana here ndada kumuratidze kuti musikana handina musikana wandangamuitise kuharare mweya mutsvene wake unodzoka hamuna kuitirana mweya mutsvene ndobva ndazoti regai ndichipindire zvangu kamhandire musikana wakachena haana kuhura ndakamuchengetedze kana ndada kutesta ndaitotaure kuti homwe yaigara naye ndaitotaura kuti nhasi musikana wako ndamutesti newakomana 5 abva aratidze kugumbuka zvokutoda zvezvibhakira vandaziva kuti wangu ari kuziva matari angu vandati hamba dzokera kumba zvekumhatso kwako obva adzokera ndoda kupupura chokwadi zvandaimiitisa kuti ukafamba ndoda kuona kuti pfungwa dzake uri kuda murume wake here uri kudawo nemota here uri kuda nyaya yangu here chandiri kuda nyaya yangu kuti ibhure ndobva ndaone mona mota iri kufambe kudai munhu akasvika ndebva ndamuita kuti ayevedzeka kuratidza kuti umwe munhu akanaka maningi mota yomira yoti hai obva asunge fesi kuti
aizive kuti kune musikana, kune mwana wake. Ndakati tiri kuwirirana kusvika ndizomuchengetedza kuti hapana kwauchafamba. Saka ndorevere kuti mukomana uyu ndaratidza kuti munhu wako mweya mutsvene wake uchadzoka kana ndaripiwa asara ega uchadzoka. Ndosaka maratidzana mweya mutsvene wenyoka zvichireva kuti makafanana mweya mutsvene ka good. Mumwe wachona handizive kuti abude kupi uchengete homwe makaratidzana masimba ka mweya mutsvene wakabuda ka. Ndinotaura chinoitika baba hamuna kuona here mwana achifasiwa akatokuratidzirai ka wamwe baba wacho ari kupi makaratidzana masimba ka mweya mutsvene wakabuda. Alright, kana buda kunzwe chokwadi musikana paakakuti iwewe nekunamata kwako nyika ruoko uwazi panapa runyara rouite pane chamakazonzwa here? Pane uchabata-bata do? Pane uchasvika pamarata paruwanze? Ndiri kunyepa here mukomana? Saka vanhu vanenge vachizonditukirei ndoda kunyisa wainotuka wese waiwa kuti kana wanga uchifunga kuti pa$20 uchitukira kuti ndangoita kuti zvindibve kashona kwekuti uri kuti zvindibve uchitombondituka kana kuti kupenga waiparira. Ndicho chirongwa chatakupai tonga itinzwe munotiwo kudini nenhau yakatora nzvimbo. Handichade kuti tinge chitaura zvakawanda nekuti takugadzirira ka rwendo rwechipinge. Endru neshamba ndiro zita rangu. Kusubscribe ndiko kwatinokurudzirai. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwe nhau yandakakuudzai yengozi yanetsa parusape. Tiri kukuunzirai tichingopedza nasekuru Mukotsanjera tobva tapinda munhau iyoyo. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.